Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasera rimwe zuva ndofunga payaka makaona tichikupai chirongwa chemurume akawanikwa amabhonzo. Nhasi uno katasvika pamusha pacho pakasvitswa mabhonzo aya nembwa. Tikwanise kukurukura nevagari vepano tinzwewo kuti ndezvipi zvavanoziva pamusoro pemafambiro akaita nyaya iyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Muri yeZimbabwe ndofunga pamufananidzo imbwa dzamuri kuona idzo ndidzo imbwa dzacho dzakatora munhu akawanikwa ava mapfupa musango achiendeswa pamba. Imwe nauye ndingade kukuzivisai zvakare ndekuti hongu vana baba munini vaviri vese vakadana mai guru, asi Sawira takakupai zuro uye achitaura munin'ina wakewo zvakare akadananawo zvakare namai guru. Mai guru ava vabatwa zvinonzi ndopakazonzi kuti musandiripoti kaba munini ngatidananei. Ndozvakazoita kuti vapedzisere vava vatatu. Ini ndinoitwa Mr. Oswald Mvengerere, ndini village head we village 91 Mutoko South Ward 3. Mudunhu redu re village 91 makaitika dambudziko remumwe mukomana kana kuti murume mukuru akanga awane 3 weeks achishayikwa pamba. Nekudaro komana uyu hakuna kuziviswa kana kwasabuku kuti ndizvo zvaitika pamba pavo. Saka nerimwe ramazuva waiva musi waiko zviya Sunday yaiva Sunday yatangobva tendura nekangorasika hangu, asi ndopatakasvikirwa nemumwe musha panova pakasvika pari kunzi ndopakasvikira imbwa yakatakura musoro dehenya bhonzo skull rakanga isina nyama. Saka yakaiswa paroad panobva mumain road inonzi Nyamuzizi road yacho ichienda papa panonzi paMudzviti. Saka takazofonerwa, so takatumirwa munhu akasvika pamba achititaurira kuti hanzi uyai muone zvinhu zviri kuno, ukati kunzwisa kuti chii. Ndopatakasimukawo nevamwe vatinoti vanonzi vahama, tikaenda paya tikasvika tikaona tikati ashuwa musoro wemunhu. Paiona musoro wemunhu nebhonzo rairatidza kuti hatizozivi kuti ndere paruoko riri bhonzo ripi racho. Saka patakaona bhonzo iri ndopatakazunganawo nevamwe maelders emuvillage medu, vanhu vakati chiti sabhuku chitora action yekuti munomhangara. Ndopatachinoenda kunonzi kwaJani kupolisi kubhesi rekwaJani. Tasvika kwaJani takatsanangura zvatakanga tafambira, asi hatakwanisa kuona vakuru vepaJani, mapurisa chaivo chaivo. Takaona vaya vanongochengetedzawo munharaunda vaya. Ndopa wakatipa nhamba dzekwamutoko, vakabara nemapurisa kwamutoko vakatavazivisa chimiro chakanga chiripo. Saka tiri kwaJani kuya ndopatakazofonerwa nekuti patakasiya vanhu vari pekwamuzviti vari pamusoro wayo vakati ngatichiite search yekuti onoti chii chakaitika. Zvomwe iri hatiri kuti nemunhu watakashaya tane nguva tisiri kuona. Saka vakangobva pamba vachidzika kumadokero epamba pavo. Ndofunga about 400 meters kubva pamba pavo
wachikrosa road inova inobva muroad ichipinda mukati mumavillage imomo, ndipo wakaona bhutsu nezvipfeko zvake wachitendera kudai. So ndipo wakazoona mabhonzo aiwanika ipapo anga angori mabhonzo emuhipi umu nethaibhoni iri, mathaibhoni ese aripo akanga aripo ese, nemamwe mabhonzo emumbabvu aiwanika futi ipapo, netumwe tumabhonzo twairatidza kuti wabandwa zvangosiyana kuti mabhonzo epaizvo sezvo akanga awa mabhonzo chete. Saka isu patakadzoka tichibva kwaJani tangosvika tichisvikawo panzvimbo iyoyo chingono zvakaita mamiriro takuchifonera mapurisa akati tinosvika, ndobva zoti takundikana kuuya, ndobva zosvika mangwana acho yawe Mande, ndofunga akasvika around 9-10 pasaiti yaya, ndobva wachihoreramo mutumbi nemabhonzo aya. Vanhu vakamboita nguva yekutendera vachitsvaka pane zvimwe zvingawanika here, asi pakapararira munhu pakaratidza kuti panga pane bhodhoro remushonga, bhodhoro redoro. Hatizivi kuti bhodhoro redoro ranga rine chii, asi rakanga raempty, rakaiswa pasaidi paakatanga kufamba achibva mukaroad achinoenda pamiti paakazopararira. Pakaratidza kuti munhu uyu kana kuti pane zvakamudya hatizoziviwo hedu, asi aratidza kuti anga ane nguva munhu iye aparara. Papasanuhwe kana kuti hwemahonga uripo, papangovawo nehembe dzadziripo nefoni yake, nefoni dzake dzese dziri mbiri pamwe chete nechitupa chake zvazviripo zvese zvakadaro. Amene pachindi chimwe. Tanzwawo zvakare kuti panonzi pane dzimwe imbwa dzakafa mushure mekunge dzadya chitunha, ichokwadi? Hatizozivi kuti dzakafa nekudya chitunha here, asi chokwadi munharaunda muri kunzi mune imbwa nanhasi, nezuro taitonzwa kuti pane imwe yakafa futi. Pane panonzi pekwaGejo pane imbwa yakafa, then pane pekwaMusonzi panonzi pane imbwa dzakafa dzinenge 3 here, hombe netukanda kudidi. Then kwaMutefe musemu area nharaunda iri kumadokero kwenzvimbo yakaitika zvinhu izvozvo ndiye nembwa dzakafa. Asi idzi dzakatakura idzi tikutarisira kuti dzinogona kunge dzakasvika panzvimbo iyi munhu adyiwa zvemukati, zvinoratidza kuti pamwe ndizvo zvanga zvine poison yange adya munhu. Saka imbwa yakazongoya nedehenya musoro wanichataura uyu pamba apa nebhonzo, but wari kuti hanzi pakamboya bhonzo iri a day before kuti wazoone musoro uyu. Saka waingotiwa mheno sezvo muarea muno makamboita problem yemombe dzaifa nezvirwere, saka wangoti pamwe mheno mombe dzafirawo futi musango. Saka bhonzo iri ndofunga kuti ndinoreva iri reru paruoko iri, bhonzo iri wakangofungidza ndere pamwe mhuka yakapararirawo musango imomo. Saka takazobatanidza pamwe chete kuti ndiye munhu iye aitoita sei, aitovhutanira vanhu nembwa dzedze. Saka imbwa dzepamba apa hadzina kufa, dzakauya nemusoro dzese dziripo nanhasi, asi dzemumaarea shuwa chokwadi dzakafa. Imi mese utungamiri tinonzwa kuti mumhuri mavo vanhu ava vangaoneka kunetsana kanga karipo semabrothers. Chokwadi regai titaure muzvidimbu, munoziva kuti nyaya dzemumusha dzimwe mhuri dzinenge dziri sensitive, saka dzinonetsa kuti tinyatsoti tinopinda mazviri zvakanyanya. Tinangotora zvidimbu kwandiri inini mumusha kabvuru kana kuti munhu aparara uyu yanga iri friend yangu, akatomboya panapa achinditsanangurira nyaya ndichandatombowa pachigaro cheusabhuku nekuti izvi ndakazvipinda mai manje. Akamboya panapa achinditsanangurira ane nyaya dzake achiti no, kubva wandakaita kuSouth Africa, because akaita makore 2 ari kuSouth Africa, mukadzi wake ari pamba apa kuSouth Africa, akangobvira mari achienda kuSouth Africa. Saka paakauya pamba apa pane vanin'ina vake varipo vairi, mumwe wacho anoteera mashure make chaiye, then mashure memumwe wacho pane mumwe anozoteerera futi, ndikangoti kotwe kwakomana mumba mavo. Saka ndiwo vakomana vanogara pamba apa nevabereki, nemumwe mukoma wavo mukuru ari mukuru kune mukomana ashaika uyu. Saka pakugarisana kwavo zvinonzi pane kakufambidzana kakazonge kakiita wanin'ina wake nemudzimai wake anova ave kumusha kwavo. Saka hatizozivi kuti nyaya idzi wakadzigadzisa sei, kana handizive sabhuku wandakatsiva kuti akambozivawo nezvenyaya idzi, asi iye kunditsanangura kwaakaita ndeyekuti akanditsanangura asati aziva kuti wanin'ina wake, asi pane aimubvunzwa iri nyaya seshamwari, iyo shamwari iyo urikufungidza kuti ndiani, zvikanzi no, mai guru wangu wamboti ndezvemumusha munomu, saka handisati ndaziva kuti ndiani, asi wangoti nyaya idzi ndedzemumusha munomu. Saka kana ndikazonge ndakusanangura zvimwe zvese zvine ndakusanangura ave makuhwa, because handina umboonazvo. Zvakuda makuti wabvunza wari iwo manje kuti nyaya idzi dzakamira so, asi zvokuti wainetsana
munina wacho akazotosvika pakubhadhara mombe nekuti pakazoberekwa mwana pasina mazuva aziva kuti wanin'ina wangu wapinda mbamo nhumbu iri pamukadzi uyu yanga isiri yake. Kuuya kwaakaita time yaakauya nenguva dzaakasvika haana kuziva kuti mukadzi ane nhumbu, asi pawakazoenda kuchipatara vachiudzwa kunzi nhumbu yavo advanced yaakumberi zvokuti yaapadhuze kusunungukwa. Ndo paakazoda kunzwisisa kuti zvakafamba sei, achibvunza mukadzi wake vhambo da kunzvenga but tingakuti vakoti ndo vakazomutitsanangura chokwadi kuita kuti tione kubatsirai. Ndo paakati nhumbu yanga yane 3 months ndofunga uyu asati auya. Nekudaro hazvina kuzoita svondo, shamwari yanga waya kunditsanangura nyaya iyi. Ndofunga paangoita wiki achibva abatsirwa ari murodhi kuda kutoenda kwamutoko kuti arwadziwa ari pamba. Ndobva pabuda paberekwa mwana mukomana. Paberekwa mwana mukomana ndo pakazotanga nyaya manje. Ndo pakazobuda kuti munina wacho achatsanangura uya uya. Saka mukomana uyu akazosvika pakunesana nemudzimai wake nenyaya iyoyi nekuti iye anga asiri interested pakubata mwana kana pakuchichi nemwe. Ndo manzwi ataita akuitawo. Svika ati ndiendesa hangu kumusha kwangu, ndofunga ampedza musha kweke. Wawe kumusha kweke ndo kunonzi kwakazobuda imwe information inova iri kuzikanwa nevanhu kumusha ikoko. Asi akatiudza kuti munin'ina wangu anoteera mashure mangu ndiye akanga achinzi ndiye muridzi wemwana. Akazozvibudisa zvavo kuzvanzi aisha kuzvitaura kumba uko. But chokwa ndechekuti munin'ina wangu anoteera mashure mangu ati mazita afana kutaurwa. Aiwa zvina basa zvakatoitika taura. Munin'ina wangu wanin'ina wake pana anonzi Bernard naJohn. Saka munin'ina wangu anonzi Bernard ari kunzi ndiye nemudzimai wangu. Bonzi ndakamuti chitaura ipamberi pavabereki vako kuti kana tawirira tinokwanisa kudzoka edu tese. But ndofunga aizvitaura kuti ada kunyatso ajekerwe nezvinhu zvaiitika. Saka mukadzi akasununguka pamberi pavabereki vake kumusha kwavo kumudzi. Shuwa bamunini ndiwo waita sei muridzi wemwana. Zvikanzi mango zvinzwirawo mukwacha akabva asimuka bva adzoka. Saka pakuti achinoudza mukoma wake mukuru aripo anonzi Takawira kuti baba manu ndo nyaya iripo kuti wachenzaniswe hatina kuzoziva zvakafamba sei. Zvinonzi pane mumwe akaradza kuda kusada kuti nyaya iyi itaurwe sei because yainzi nyaya iyi takataura nezvayo ikadini ikadarika. Saka ndo chimiro chatingati pamwe chakazosvitsa mukomana kuti zvizoitike zvakaitika izvi. Asi mumashure meizvozvo nyaya dzaita sekuti hadzina kunyatsobara zvakanaka. Mukomana uyu ane munhu akanga akufambidzana naye. Munhu aifambidzana naye zvakazoongororwa zvikaonekwa kunzi ihama. Hazviite kuti amuwane because mukomana uyu anga akutofambidzana zvekuti awane aroore. Saka ndofunga mukutsurwa kunzi no munhu wakahaite ihama ende ukama wacho hwanga huripo zveshuwa. Nekuti mukoma wake wati kutaura anonzi Takawira kana kuti baba manu akanga akaroora kunonzi kwa Makava kana kwa Gawani. Saka mai guru vake vakaroorwa kunonzi kwa Nkwekwere kune mwanasikana anga ada kuroora wacho. Saka kwa munhu aida kuroora anga akaita sekuti mwana. Nekuti vana vavo vari pamba ipapo vanonzi vana Wilson nemwe anonzi Sharon kwavari vatori vana kare vanova vazukuru vamwe chete kune munhu anga ada kuroora. Saka akanzi hazviite. Saka tisizoziva kuti akazotora decision ipi nekuti isi akatombotiudza kuti ndo zvandikuda kuita chichi atamboita kuti munhu kana amurudo anonesa kumuti usadaro hazviite. Saka takamutsiudzawo zvimwe zvekuti pakutamba sasawira hazviite chichi so. Saka iye manje pamwe zvakanamba zvichimudya mwoyo kuti handisina decision. Saka kuzotsakatika kwake susu takati anengoona naye ndofunga ndakanga ndotoona 3 weeks ndisingazivi kuonana naye. Tapedzera kuonana pafunction imwe yakaitika yemakuwa muno muvillage. Saka takazotandara tese ndo musi ndakapedzera kuonana naye. Asi pane wane chokwadi chaunogona kuziva kuti pawakapedzera kuonana naye akazofamba sei. Inini ndinonzi Douglas Mudzviti. Mufu uyu anonzi Fanuel Godzi. Yanga iri shamwari yangu, anga ari sawira wangu. Ndaitamba naye. So mukutamba kwataiita akamboenda kunoshandira ku South Africa. Adzoka akasvika mudzimai wake ane pamuwiri. Asvika mudzimai wake ane pamuwiri, mudzimai wake akazosununguka. Mudzimai wake ndo kutaura kuti pamuwiri ndakapapuwa nana bamudiki. Saka nyaya yatongwa pakatongwa nyaya yemukomana mumwe chete.
mumwe wacho haina kukwanisa kunge yakatongwa. Saka nguva zhinji dzandaifamba naye nepataitandara aiwanzotaura kuti moyo wangu ukurwadza nekuti nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka. Saka zuva randakazopedzisira kuparadzana naye akauya kumba achiti ane mombe yake yairwara yaida kutengesa. Ndakatsvaga bhaya, ndobva tafonera bhaya. Bhaya akati no, slota imombe iyo inogona kusvika pakufa. Then ndouya mangwana ndotenga mombe. Zvechokwadi mangwana bhaya akauya, iye mukomana wacho ndakamudzawo kuti umukire makusenseni musangani. Akatengesa mombe yake, ndobva apiwa mari yake nabhaya uya. Mombe yacho semombe yanga yarwarawo, bhaya akati ndokwanisa kubhadhara $50. Saka paakabhadharwa mari yake, akabva atora mabhaketi ake anga aripo mawiri atatakurira matumbu kubva kwatatavhira kuya. Ndobva atoti ndakuenda, ndikati alright, tinozoonana Sunday. Ndine basa orandaita. Saka maSundays ndo mazuva ataiwanzoti tinenge tisiri pabasa tombotandara zvedu. Saka ndakamuti tinoonana Sunday. Saka Sunday yakazosvika ndane imwe program, ndakabva ndaenda kuHarare inini kunotengesa foja. Ndadzoka kubva kuHarare, ndakadzoka musi Monday kumanheru. Chipiri makuseni ndo pandakazofonerwa nemunin'ina wacho achiti Sawira wako kunoku haazi kuoneka, ndiwe unowanzonge unaye ari kupi. Tikati munhu ndakapedzisira kuonana naye paakatengesa mombe paya. Kumba akasvika here? Ndobva wati kumba akasvika. Akatosvika nemabhaketi akaonana namuchembera wake nababa wake. Tikati akazodii, zvikanzi ndobva aenda kumba kwake. Ndikati zvikazodii, zvikanzi ndo patakatopedzisira ndo paakapedzisira kuwanikwa zvikana nhasi haasi kuwanikwa. Ndaingoramba ndichizama kufona nhamba dzake nguva nenguva ndichingozama but nhamba dzake dzaisabatika. Saka ndaingozvibvunza kuti ndekupi kwaakaenda kwasingarangarire kuti fona, even akanzi achinja malaini chero akabloka umwani. Inini ndane chokwadi chekuti aisazosvika pakumbondibloka mufoni make. Saka ndairamba ndichitraya zvingondinetsa kuzosvika zuva ratakazomuwana. Ndakashedzwa nababa wakati mhanyai kunoku izvezvi. Saka zvangondinetsa kuti kokwaitikei. Ndakabva kumba kwangu uko ndichimhanya ndokusvika panapa. Ndobva wanditi ndaona bhonzo riri apa iri, pane panodyira imbwa chikafu apo padzinounganidza matehwe nemabhonzo. Wakati bhonzo rauya nembwa panapa iri handisi kurinzwisisa. Saka ndasvika pabhonzo riya ndo ndakatorwawo nehana ndikati bhonzo iri musoro wemunhu kawo. Iwo wakati chokwadi ndo maonero andaita. Saka zvadaro takabva tati ngatichishedze ichi. Vanhu vakawanda takatuma mukomana ndobva amhanya unoudza sabhuku nevamwe vanhu, ndobva amhanya neuko achiudza vanhu. Nguva diki vanhu vanga vatoungana. Vanhu vaungana tikati saka tochidii kuti toda kutsvaga kuti imbwa iyi yakabva kupi nemusoro. Pakabva paita next door wedu neighbor wedu wepazasi apo akati ndakambobva kwamutokosenda uko usiku midnight, anga ane motorbike. Saka aitaura iya kuti ndakanzwa imbwa yenyu ichihukura musango. Zvikatondinetsa kuti imbwa iyi inani iri kuhukurirei, yaona mhuka here chichaitika. Nekuti imbwa idzi dzakati kurei, saka saundi yadzo kana dzichihukura
vazhinji vanoziva kuti imbwa idzi ndedzekwaMudzviti idzi. Saka paakataura kudaro munhu iyeyo, tiri panapa takabva tangoti vanhu vanga varipo ngatipindei musango tinotsvaga sabhuku nemumwe mukomana iyeyo aiti akabva kwaMutoko usiku achizonzwa imbwa ichihukura. Takabva tawa tichimhanyai kupolisi kwaJani nemotorbike. Isusu tatora direction takangosheedzawo imbwa idzodzi. Tichiri kutofamba tisati tamboparadzana zvokuti tijarane titange kutsvaga. Pane mukomana mumwe mufana watati nayo next pamusoro apo. Tiri kutofamba takaita line kudai, ndiye akabva angoti ko chii chakachena apo icho. Tikati papi, ndobva taona kakuchena so. Ndobva tatotsauka paya. Ndobva tatoona bhutsu dzake, hembe dzake. Ipapo ndo pakapararira munhu ipapo. Ndobva tatotanga kuona mabhonzo, hembe dzake dzakabvarudjiwa. Chikwama chakadonhawo apa, mafoni ake anga ane mafoni 2 mazvona. Saka mapurisa achizouya, takazoenda naye kwaMutoko, tikaenda kuchipatara, tikamboenda kumapurisa ikoko wachiita tsvakurudzo, wakanyora mapepa wakanyora. Ndobva wati tichiendai munochengetedza munhu. In fact rarangova zita rekuti munhu, nekuti haanga atongova mabhonzo ekuti kana ungobata mumaoko munotobata wotofamba nawo. Panga pasisina munhu chaiye. Saka munhu takamupiwa, tikauya tikamuchengetedza, tikazodzoka zvekare zuro kwaMutoko kumapurisa ikoko wachiita bvunzurudzo dzavo, tikavatsanangurira kuparadzana kwatakaita naye. Wakangogusikanawo wakati tanyora mapepa edu tazvinzwa, chiendai zvenyu kumba. Ndingati in short ndo tanzwa kuti Mushakabvu akambotaura kwamuri kuti Sawira kana ndafa ndoda kuti uzove parufu rwangu, chokwadi? Ndingati kutaura kwaaita dzaiva nyaya dzataitaura tiri kubhawa tichitandara, achiti wanhu kana wachitiona tichiita sebhande nebhurugwa kudai wanofungira kuti maybe ukama hwekumwa doro. Wana waziva kuti ukama hwedu hwakasimba zvokuti pandinofa inini ndini ndinokuchengetedza, kana kuti paunofa iwewe ndini ndinokuchengetedza. Saka wanhu wachizonzwa chiitiko ichi, wainzwa mashoko aya achitaurika, wakazvibatanidza wakati saka ndo zvaitaurwa zviya. Tanzwa waminoti manga muripo here pavanhu vakange vakatakura bhokisi. Tanzwa Sawira achitanzi bhokisi rairema zvikuru kutoita unge mune mutumbi wakakwana, ichokwadi? Ichokwadi, ndini mumwe wamwe wanga wakatakura bhokisi iroro. Raiva neweight yekuratidza kunge mune full body chaiyo. Zvinova zvinhu zvakatoita kuti tibvunzanewo kuti mazviona sei, nekuti zvinhu zvazvirimo, maremains anga arimo, zvanga zviri zvinhu zvishoma shoma zvekuti zvinhu zvokuti waitongogona kubata kana mumaoko, nekuti munhu anga atoparadzwa. Tinofungidzira kuti maybe zvikara zvesango zvakaita semabere ndo zvinhu zvakaparadza munhu, nekuti mabhonzo aitsengwa haana kuwanikwa. Saka dai dziri imbwa idzi hadzikwanise kutsenga mabhonzo ese emunhu kuparadza, kusiya aya emumakumbo nepa-western. Ini ndinoitwa Mudzviti, Morgan Mudzviti. Mwari mwezuro handichaziva kuti date anga ichitichi. Pakauya
imbwa iyi nemusoro womunhu apa asi hatina takazotoona wakatsvetiwa ipapa. Saka tadaro ndakazodaidza mukomana pamhiri kuti uya tione kubatsirane kuona nokuti inini handina kunyatsa kuzivikanwa kuti chii because time yekutanga wanga wakadai musoro kuti mazina anga akatarisa kudenga. Saka ipa ndakazotora ndazoti ipfene here chii chakadai ichi ndobva ndatora muti ubva ndasandura ndibva ndatoona munhu akatobva mazina apa kupambira apa. Saka ndipo ndakadaidza mukomana kuti iwe uya ubatsire kuona pamwe ndikutadza kuona unenge musoro womunhu. So mukomana uya akabva uya tobva tabatsirana kuona musoro uyu kati izvi hazvichadi vanhu vairi bese katidaidzei sabhuku tobva tadaituma mwana kotora sabhuku tobva tafonera vakomana ipapo tobva tangoti maraini mese uyai muone zviri pano tobva tashuwa vanhu vakabva wauya wasvika ipapo tesi takatarisa tobva taona kuti munhu but pano mumwe mukomana akanga abva nokuku achiti imbwa dzenyu idzi dzaihukura usiku kuma12 pasi uku zvokuti ndakatadza kuziva kuti chii chiri kuitika tikati dzinombozviita dzinovhima usiku. Saka tabva tagara edu takanyarara pakazooneka tsaona idzodzi tikati kwaihukura imbwa kuyoku pamwe ndo kwakabva musoro uyu wabva kupi. Tobva tati vamwe ngavaende koudzawo kwagozi isisi tobva tati vamwe ngavaende kotsvaga wanhu kotsvaga kuti ndokupi vanhu vabva pano sho vakaenda vakawanda vobva vadzika dzasi uko vasati vadoparana vakabva vangosvika vobva vaona teki ranga rakatsvetsiwa ko ichi chii vazotarisa ndobva vaona mbasha dzomunhu ndobva vatoona makwavanda ichi zvimabhonzo zvomunhu ndozoona vanhu vaya vadzoka ingwa yenyu iri kuzvitora uko kwaita tomuona munhu. Saka tikati alright zvaoneka chidaidzai vanhu vese tione kuti ndiani akashayika muno asiri kuoneka. Ndobva kwada kumbonzi kwagozi kuno nyaya yekuti mukomana uyu anga ariko hatina kuona kuti akavhakachaya akaenda kupi. Saka pakabva mhanya mukomana kuvaudzawo vanga vanzi kwirai nochirwizi uku isu tidzike nopapa tione kuti munhu anofita kana akafira samuya ikoko nokuti imbwa dzake dzaihukura ikoko. Saka vakazobva takazotovadaidza nefoni kuti ndio zvaitika kuno vakabva vazouya kuti mwana wedu nokuti chitupa chatooneka hembe dzatooneka chakatonyorwa kuti Fani Gozi. Saka ndiye mwana anga achisvagiwa kwagozi. Saka ndio maitiro zvakaita panapa vanhu vakazoungana vachiuya pano kusvika kwazodaidzwa mapurisa azouya mangwana acho vakabva vaenda kunotora statement vakabva vanotora pakafira munhu kubva vazoya pano ndovavhurira musoro wacho ndandakavharira apa kuita kuti usatorwa nembwa. Ndo maitikiro zvakaita panapa. Asi mimi semugarisani wenyu munofungidzira kuti chii chinogona kunge chakaitika kumusha kabvu? Inini handina icho ndakabata ozi kutaura chokwadi chacho ndechokuti inini kazhinji panapa pakaitika zvese izvozvo handinyanyi kupagara ndinouya hangu ndichiuya apo neapo but handinyatsi kuziva kuti chii chakaitika kumhuri dzavo vanhu ivo. Ipapa handinyatsi kuziva nokuti zvakatoshamisawo kana sabhuku chaiye akazototi inini kutotangawo zvinhu zvaunyatsi nokudaidza kumatiita kuti pane nyaya dzeundoitika dzekuitika apati kana inini handina icho ndakadombonye ndakanzwawo. Ndofunga manzwa zvataurwa nevese vakwanisa kunge vachitaura nesu muzuva ranhasi. Ndofunga nhau yanyanyondibata ndiyo yoka yekurema kwebhokisi kuti mufi. Ndofunga munotondera takakupai nhau yekwamurehwa yekwarusape yababa vakashayika 20 years ago ndobva vazofukunurwa vakawanikwa vachiri intact pasina tingati munhu achirungori zvaanga ari vanotaura muchirungu vachiti mummified but ivo vangu vasina kumamifaiwa. Saka zvakashamisa ruzhinji kuti zvakafamba sei zvinhu zvakadaro. Nhasi uno kamanzwa masoko iwayo kuti maive nemabhonzo mashoma asi bhokisi rairema sekunge makatozara munhu. Ndo zvatinogara tichitaura kuti isu veganda dema isu vanhu vatema tine firo yedu tine raramiro yedu yakatosiyana nemamwe marudzi.
muno muzimbabwe kuti munhu anzi apondwa zvinhu zvinototyisa hazviitike nyore, asi kusouth africa aiwa vanotoita kunge game, kunge vari kutamba kagame pafoni vachitouraya munhu. Ndokusiyana kwedu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,